kuti vagare vavese vanofanira kudii kuti marriage last zvavanoita manje kuti marriage iraste ngavatidzise zvichinyakare handiti zvichinyakare izvozvo anotedza zvinodiwa ende kuti asikoita munhu kuti marriage igare kuti arumbidzwe nenyika nehama unu anofanira kutaura anofanira kudza amwene anofanira kudza atizvana handiti one kechi two inini varume ndimusaka kuti vamwakadzi vadi vaite musikanzwa nokuti unongochita nemukadzi wangu haanzarwa wamupa free independence yekuti adi aite zvaanoda anotoona aita zvaanoda kudare izvi zvokuti uchizomukontrola zviti anotoudza ndiri kuenda ndandinyengererei ndinoenda ende asinganyengerewo zvosvo achidi sa tinofanira kuomesera vakadzi vedu mbichana ehe tinofanira kumupa marusi akadi akuti akati ndikadai apa ndinonzienda handiti musape marusi ekuti free ita zvaunoda kana amai vakati nai mukadzi wako anditi oti aiwa nongadzi aanzarwo hapana nokutsigira anenge anotoone zvaanoti hapana zvandinomboitwa and one kechi two nyaya yekuita maboyfriends ari mumba chinhu chikuparadza marriage chii ndo zvizhinji zvikuparadza chidzimba ruchiva usada kugutsikana tofanira kugutsikana nezvatii tofanira kugutsikana nezvamunenge miinazvo akasagutsikana zvisho vana mazano ari kuenda amiri and marriage haisimbi kechi two iwe murume rudo kuna amai vemukadzi rudo kuna amai vababa vako iwe ukatenga dress kuna amai vemukadzi tenga dress uku nokuti ukadzokwa pane mukadzi wekuti mari ishi aiwa hambu yangu ndivanofanira kudya chete kuiwa unaoberekwa zvimwe zvinoparadza marriage izvozvo unomboziva saa tofanira kubalansisa kwese ukati kubanana kuna ambuya woti kunani kuna amai vako ukati kuna ambuya kana dai ichristmas ukuti uku neuku kwese noti kusimbira side one amai vakangonyunyuta iwo mukomana unoita mhepo kana munyama nekuti hausogara zvakadii wozoenda kunofamba unzi amai vako vari kugunun'una wakuti amai varoi handiwaiona nyaya yacho zvimwe zvinoparadza marriage izvozvo plus ezvinoizvi vana vasikana variko ezvino havachagona kuita murume mumwe chete havachagona kuita murume saka toti problem asikana kuchitumbisa achagona saka muchinzi enda munoroorera kureka ukanoroorera zvakaita kana nana chipinge uzati ukatora musikana wekuchipinge ukamisa pamba nemusikana munomaseke zvakasiyana zvakasiyana handiti pese nokuti muno ajaira chitumbisa kai handiti wekuchipinge uyo ari kuyaine chinyakare chake chekuchipinge mapfekero ake ekuchipinge ari kuya pamba akasvota zvakanaka atezvaangoti aiwa uyu mukadzi aya mai mwene akangoti aiwa uyu muroora zvatopera musaiwe watsiga roorerai kure pane dzimwe nguva maita basa njenje zvavikwa.